27 January 2025 muri yeZimbabwe ndadzoka zvekare nema updates manyama andinogara takakubatira nyaya dzese dzinonga dzichiitika kunyika yekwedu. Kana uchinge watondiona uchiziva kuti iwe unodeedzera kuti pasi neZanupf, tanga nekulike this video right now kuitira kuti Zanupf yacho iboikane. Nyaya dziri pana pahama dzadiwa nhasi zvina kumira zvakanaka, maovetereni vari kupopota. I don't even know kuti paive pavanhu pavanenge vachiti 2030 muri yeZimbabwe iri kuti zvoni ngavarambirire varipo varambe vachitonga. I don't know kuti vanenge vachizitora kupi, and I don't know kuti nzvimbo idzodzo dzavanenge vachizvitaurira kunenge kune mawo veteran, because chinhu chandiri kunyatsoona mastatement ari kunyatsotaurwa nemawo veteran ndeyekuti hanzi isusu takarwira nyika inei tikati munhu wese abenefit ave a beneficiary, hanzi takazviita for everyone. But iko zvinezvi it seems like vamwe ndo vakuona kunge ndo vega vakaita sei vakanoirwa kana kuti vakairwirwa kuti ivo varambe vachingobenefita. Ndo nyaya dzandiri kuona panapa, nyaya dziri kunetsa zvisingaite. So pendanga ndiri ipapo ndabva ndasangana neimwe nyaya yandaona panapa, pari kutaura kunzi prominent artist and director in the office of Zanupf national chairperson Tatenda escaped death by a whisker last week when he failed to apply brakes at the junction of Murambinda Chifu Highway and Buera Office Road and proceed into a bush where his vehicle hit trees and overturned. He was driving a twin-cab Toyota Hilux Revo which belongs to the party vanga vari kufamba nemota yeZANU. And ma comments andanga ndiri kuona anga ari kubuda kune vanhu veZimbabwe zvinhu zvacho unongoona wega kumane kuti vanhu ava dzangovawo nharo soka, asi anenge achinyatsovada chaichaika unotozvishaya kuti ndianani. Because unoona vanhu vachitaura kuti aiwa sei apukunyuka ipapo, haafaniri kunge achipukunyuka. It's something chekuti isusu hatishuwire munhu kuti hanzi munhu azosangana akaita tsaona nekuti anosapota bato rakadai soka ndiwo bato rakadai kuti azofa. But unongoona kuti zvinhu izvi zvitaurwa nevanhu ka these people havachadiwe, ndo zvinenge zvichingoreva. In short, ndiri ipapo muri yeZimbabwe ndabva ndasangana nenyaya imwe iri kupisa zvisingaite muchaina ari kunzi zvoni uyo aita police ningirikini anga ari kunzi ane ID yepolice muZimbabwe. Iwo mutemo uchitoti kana uchida kuita ningirikini unofanira kunge uri citizen of this country, I mean a Zimbabwean, kwete the other side. But ndazoona vatry kujustify zvavangada kutry kujustify ipapo, but for me it's a no. Nditombooni zvinhu zvakadai sokunge zvinenge zvichine musoro hama dzadiwa. Hatidi kuswera tichinyeberana. Unopuwa ningirikini ID munyika yeZimbabwe kuti uite sei chayo yanga meno zvimazita zvavo zvavanenge vachiningirana hazvimeke sense. Panofanira kunge paongororwa nyaya iyoyo zvakanyatsonaka kuti chii chiri kunyatsotora nzvimbo ipapo, because hatidi kuti tizoswera tichiitisana zvinhu zvisiri izvo. And ndiri papo pane nyaya imwe yakaitika, pari kunzi pana truck rakanokudubuka richimhanyiswa nemota yeZACC, asi vanhu veZACC vari kuti isusu hatisiri isu takaningirina takakonzeresa kuzoita tsaona iyoyo nekuzofa kwakaita truck driver iyeye. ZACC iri kubudisa panapa nyaya yakamira iri kunzi the Zimbabwe Anti-Corruption Commission ZACC has denied any involvement in the death of a cross-border truck driver during a high-speed chase in Beitbridge last week. According to media reports, the truck driver died in a head-on collision following a high-speed chase with a vehicle supposedly involved in an anti-smuggling operation. In a statement on Saturday 25 January, ZACC clarified that it is not part of any anti-corruption smuggling operation. Parikupisa unongozokana pazoitika nyaya vanhu vanozongoramwirana vatanga kungoramberana, but ndo nyaya iri papa ikaitika pa munhu truck driver akafa. In short, ndo zvandingangoedza kutaura panapa, asi ari kunzi aimhanyiswa. Ino vanhu vanenge vangutaurawo kuti aiwa saka munhu uzomhanyisa munhu zokuti asvike pakundoningina. Panenge pakaipa. Ndisingapedzi nguva yenyu kuningirikini vanhu kuSouth Africa vakutopopota manje kuti manzi masoja edu akupera. Inoziva kuti team SADC rereka vakaendeswa ku DRC. So nyaya iripo pari kunzi now 9 South African soldiers have died in intense fighting with M23 rebels in the Eastern Democratic Republic of Congo DRC. The troops were part of the Southern African Development Community SADC mission in the DRC. Pakaipa izvo zvaiva zvokutumira masoja zvinenge zviripo zvezvo. Saka inonzi M23 yacho marebels makainzwa nyaya yemarebels aya varume vava vari kunetsa.
vanetsa pa DRC papa. Saka South Africa yakutora kuti hanzi tine matambudziko akawanda, masoja edu ngaauye timboita se timbofocusa nenhingirikini, anofana kuwithdraw kubviswa ikoko, voya timbofocusa nekuchengetedza nyika yedu nekufocusa nemaborders edu, tine zvinhu zvakawanda zvatiri kuita. Unoziva kuti unongova kutonhingirina, inenge yato too late, because panenge pachiitika zvinhu vanhu vakawanda havanyatsozvinzwisisa kana kuti havanyatsozvitora serious. Panoitika zvinhu chapo vanotanga kuti aiwa, asi dai isusu ana nhingirikini yedu dai masoja edu azonzwai, but masoja acho ndoaya akufa. Saka pari kupisa hama dzadiwa, ndonyaya dzandiri kusangana nadzo zviri zvemuzuva ranhasi. Munongozviziva kuti mande kudai soka unotanga wamboita se wamborova dzimwe dzinenge dzakanhingirina, tobva tanyatsopinda mundima tichionesana dzese dzinenge dzichiitika. Munozviziva muri yeZimbabwe kuti panapa I will never disappoint, ndogara ndichibata nguva, handisi munhu wekuti ndinonoka. Kana chinge iri first time yako kusvika panapa, zvakakosha ujoine this family ndekungosubscribe so that wotena on the notification bell, uramba uchinzwa dzese nhau dzinenge dzichiitika munyika yekwedu. Zviri zvanhasi ndichakusiyai muchiteerera something, munongoziva kuti handingobude ndichitadza kusiyawo muchinzwawo mavoices evamwe vanhu vane zvavari kutaura vanoshuwira kuti zvinge zvichinzwika neruzhinji kana kuti nehurumende yekwedu. Kana uchinge une something to say, une zvako zvekutaura, namba dzichasara dziri pascreen ndidzo basa radzo, unokwanisa kusenda yako audio yobva yasvika yakutonzwikawo panapa. Chinhu chavari kugadzira icho ngavachigadzire chinhu chenyine hungwaru chamuri kuti ED 2030 chocho chigadzire nehungwaru chinhu chenyi ichocho. Isusu kunoku kuMashonaland Central hatina kumbopusa ende tiri kutoziva patichakubatirai. Hatina kumbopusa kuMashonaland Central kunoku, takatosvinura. Kunyarara hakusi kupusa ka, kusvinura hazvire kuti hatisi kuona ka, tiri kuona. Kuvhara muromo hazvireve kuti hatitaure ka, tinototaura. But chinhu chenyu ichocho hachite zvenyine hungwaru, because Mashonaland Central ndiyo yakafa vanhu vakawanda panyaya yenguva yehondo. Saka vakuru vedu Mashonaland Central vakapedzwa kumusoro, totozviziva izvozvo. Nemapedzerwo avakaitwa, nechinangwa chemapedzerwo evakuru ivavo totozviziva. Saka isusu vadiki vacho manje tiri kuisa musoro pamwe chete kuti mudzimi yedu kuno kuMashonaland Central kunoku imire nesu. Kuno kuMashonaland Central kunoku mapedza kutora zvinhu zvese zvekuno kuMashonaland Central, small mines matora, big mines matora, China yenyu ari kutonga kuno kuMashonaland Central kunoku. Kwacherwa makomo anoera ese, makomo ese anoera kuMashonaland Central kunoku emudzimi yedu mapedza kufukura. Munofunga kuti takapusa isusu naye? Isati nakumbopusa manje. Saka igadzira chinhu chenyu ichocho tione kwachida kuenda. Tikuisa musoro pamwe chete kuno kuMashonaland Central kunoku. Hatina kumbopusa, hatina kumborara, takasvinura, tiri kuona, tiri kuziva. Titori neshungu dzatinadzo kuti chii chakaperera vakuru vedu. Ko mudzimi yedu zvayakapera, vanhu vazhinji vakapera pachimoyo apa, vanhu vazhinji vakapera kwazvo patabhekisa apa. Pakafushirwa izvi nanhasi pari kuwanika mapfupa ari kuyera ropa. Moti sisi takapusa manje isusu kuno Mashonaland Central kunoku. Hatina kumbopusa. Itai zvamuri kuita izvozvo, tione kuchaperera chinhu ichocho. Hande tione kwatakuenda kunonzi kuchinyudze ikoko, kana usingagoni kushambira gara wadzoka zvako. Kwatakuenda uku kunonzi kuchinyudze. Fambai tione tiende, tione kuti zvinoperera papi zvinhu izvozvo. Inonzi Mashonaland Central. Inonzi Mashonaland Central inoyi. Regai tione kuti zvinhu zvichaperera kupi. Ngatifambei tione tiende pamberi apa kuti tione kuti zvinhu zvenyu izvozvo zvichaperera kupi. Chamuri kuronga ichocho kuti chichaperera papi. Takasvinura mayouth eMashonaland Central, takasvinura mayouth eMashonaland Central, takasvinura. Tiri kuziva zvedu patakatsika, tiri kuziva patakatarisa, tiri kuziva chatiri kuona. Saka itai zvenyu chinhu chenyu ichocho timboona kuti munoda kufamba sei, zvikufamba sei. Isu hatingararame munhapwa kamunyika yedu isusu. Nyika yedu isusu yakanzi ine uchi nemukaka, yakafira vakuru vedu isusu. Yo yangomorwa uchi hwachihoyo nemaChina vachichera makomba ese aya, vachichera makomba ese maChina aya, makomo ese vachichera anoera aya.
vapedza kuchera makomba esanera mubhindura mana kitsu meso macherwa nemachina makutora nzvimbo iyo makuipa machina imimi neutongi hwenyu neukuru hwenyu tiri kukuzivai makuvharira vana vanofana kudya vana vamashone sendera havana chavari kudya muupfumu havana totozviziva zvinhu izvozvo tikuzviziva zvinhu izvo saka hande tioni pamakuenda apa kuti pachinyudza pakamira sei kana makaitorawo makaitorawo nyika iyoyo tikuyazoitorawo tinoyazoitorawo sematorero amakaita imini kana makaitorawo sematorero amakaita isinoitorawo nematorero amakaita chivindi choto titori nacho mudzimi yedu inomuka.